name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musho Musho Zirkupisa. If you're new here, don't forget to sign up. Tinokupedza nguva yenyu sikade kurebesa. Kana wanakirwa content yatinokanda, please subscribe nekulike so nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into each story of today. Right, rekanitanga nekutenda vari kutsigira Bombshow Television. Right, pane kavidhio kandasangana nako mumastreets esocial media kakachitenderera. Ndofunga tese tinoziva nyaya dzaMadam Boss, nyaya yekuhwirirwa nemurume wavo, but pane kavidhio kari kusekuleta kari kutendera zvamanje manje. Vanhu vari kufunza kuti ndo wacho here agara chigaro kana kutiwo ndezvemaskits kana ndezvekavidhio. Unoziva Madam Boss vanongotaura nevanhu vese ende vanongowirirana nevanhu vese. Saka pane foto iro rine vidhio randoda kukuratidzai. Saka da kuti maona vidhio motiudzawo mukomenta in the comment section below kuti ishuti here kana kuti matoo murudo. Saka vazhinji vari kungotaura mapoint of views akasiyana siyana. Saka you have to tell us what do you think in the comment section pavidhio irori riri kuti chii chiri kuitika. Saka mafotos ndiwo aya, vidhio iro. Nengokhala ndakakura ndakadai so yellow ball hauna kukura wakadai wakakura wakaita utsuku wako ngokaita unge ongoka shapuruka ongoka kangavira apa wakaibva